Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndipo mukijasi katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupe timu yangu pasata pena pane zviri kupisa vanasi chimango bayo button subscribe totata musare pane zvese zvinenge zvichiitika zviri kupisa paSorokore TV vaniti chinopinda munyaya yana nyaya yepisa nezuro pa social media mshoni mange Ray Vines chikomana changa chine Bavard ichi chikomana choratidza kuti mafans chinenge chiri kumaluza bichana mshoni mange chakatuka gafa mshoni mange chakatuka Holy Chain amene kuti zvopera mushere mukomana nemacomments amukona pa screen page yaizobura chinzayewa apererwa kusvika zvekuti yakuzvibvisa mazino achifunga chafana jafu kuti anakidze tomamwe makomesa ngopisa pamazim celeb pamachichi pakaipa timu yangu Ray Vines mfano wami ita zvinhu zvako 11 unopera chakacharisa naika chichifambira mberi kune nyaya Byanesa yemukomana Luko uyu Luko ngatichimbofamba naye muvhiki rapfuura iri uyu arikunziya anonzi Tasha uyu andazosangana mastreets mushoni menge DJ Mbali angachitaura nezva Tasha na Luko aiwa vananzwa ipapo aiwa mapepa akachikuendeka chaiwo chichiri kupisa ichi timu yangu inofanira kuchinzwa mushoni menge kunzi Tasha aurana na Luko iye ane 20 years uye Luko ane 20 years izvo Tasha ane mwana na Lord yechi Lord chakamborwa mangoma but pare zvino akapera noti achiri kuereka noti akuita sei vamwe vacho kumashurukwi but visine zvinzwiremeka DJ Mbale vachitaura nezva Tasha na Luko. The fresh voice on the market, Luko Chimana. So recently, Luko has been dating this girl and on the Tasha. I'll tell you a little bit about Tasha because I know a lot about Tasha. I've actually met Tasha last year but one when I was in Kempton Park. So I'll tell you a story about that one. But in the meantime, I can tell us Luko. So recently, Luko and Tasha, Vagano my tattoo. Luko gonna score again the Tasha. And also Tasha gonna score again the Luko. One Maruida Kuara in love there. And I doing your pray. And if Fenna guys got tattoo is the Remon young when the Kuara in love say. I need to you. But anyway. We all have different choices, yeah, and we're not forced to force with them choices. Why? So apparently, Luko and Tasha, vakangono itkweka kwa Sauro na bounty otherwise, yeah, they're gonna escort tura ningi, we escort tura ningi, and a lot of people are really wondering, good, Saka Luko akambonazo escort tura acho papi, emi shaka oma. Let me tell you what it's a tura papi. A lot of people really want to know, yeah? Apaka ipa. Anatasha Riparoko. Why is here? My God, boom, Shalaka Gashman. Anatasha Riparoko, and I believe Kuti Riparoko of Tishakari. So, yeah. I'm coming out of Guarani love, but apparently the guys in Kempton Park just sent me messages say, "Yo, Mbale, now utara chidwani. Let us just give you a bit history about Luko." So apparently, not about Luko, but about Tasha. So Tasha's got a child with Loud H. If you know Loud H, he used to be a dancehall artist. He is actually a dancehall artist. I'm going to, but I go to do an engasa kikesteric. Why is here? What you Loud H mazona nangangu fana na Liverpool. But anyway, and she's 28. Tasha is 28 years old, and it is reported that Luko is 20 years old. Yeah, man. These are rumors. And there was a time when Tasha was in Kempton Park. So the guys in Kempton Park are the ones who sent me this message. I told you that in so yeah, so this is what's happening. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.